Babaji. Yes, my dear. Ndanda utobuditsa zvinhu gara yapo. Maswera here. Unoziwa so my dear. Chi. Hayo, gara apa. Ndinotsvaira mubarika. Unotsvaira my dear chimbogara. Kwakanaka here kubva maita kuidaro nechiso chakatochinja. Unoziva tenge tiri kumadoro zvakanaka naka. Apo papa nengirikina. Unoziva mufana anonzi Jonzo yawa. Kajonzo aka. Saka mufana kaya is very big ndasaziva kuti akana mukanwa kudaro so. Anzina. Kakashapuka mukanwa mani. Ndokato kanetsana nevarume wese kupawo. Chamarika Jonzo kugomira pamberi pevanhu zvikanzi inini wakomana muri kunyatsa kuziva kuti ndikakuudzai mashoko angu panapa munoramba. Iko kaJonzo kai. Zvikanzi location yese inoyi, yese location yese. Wakadzi wese wemuno mu location wese muno mundakawanyenga inini. Hapana mukadzi wanisina kurara naye mu location muno. kaJonzo kataura izvozvo. Hanzi achikusiya kwemukadzi wani. Hanzi mukadzi andinetsa yanyengeke. Saka mukadzi wani? Hanzi mukadzi yanyengeke. Hanzi wamwe wese. Hanzi wamwe wese ndakarara nawo hapana mukadzi wanisingazivi. Mukadzi wani angavani. Maipanashi. Nyumai panashi. Muri kuti chikwe mai. Ndiwo Babaji kana kaJonzo kataura izvozvo. Ndimai panashi. Mai panashi ndiwo asingasvikiki muri muno mu location muno mese. Aiwa. Saka iwe mai kutaura kuti Jonzo akapedza newe kai. Mi Babaji ndamboda rwere. Aiwa, iwe kana kutaura iwe kuti ndimai panashi. Babaji makutondipuma ka. Aiwa ndisi kukupuma kama iti zviri pachena kai. Pachena papi isisi tiri kungotaura zvatiri kutaura. Wauya nenyaya yako inobva ndafungirawo munhu wandafungira. Aiwa ko wadi kuti ndini nini? Wadi kuti alright handini? Wakutotaura ndimai panashi. Kutotaura kuti iwe Jonzo akapedza newe ndizvo zvauri kutaura kai. Wabuda pachena ka. Jonzo akapedza neni kupiko Babaji ndochidiko Jonzo. Aiwa saka iwe mai unodana na Jonzo kai. Ndinochidi ichi Jonzo chakadaro. Wataura wani wega. Babaji nana. Aiwa autauri kuti auna uchambotaura iwe. Saka Babaji muri kundisimudzira inini ndangopindura kuti ndimai panashi ndovega Saka musoro wakaoma. Saka yaona musoro wakaoma unonyengeka. Inini handisi kuzviisa muvakadzi wemuno mu location inini. Saka unogara kupi iwewe? Ndazvibvisa pavakadzi nguva yamataura nyaya. Alright, saka maiti andiri kuzvionaka. Andiri kuzviona kuti unondirwisa. Ndadiko Babaji. Aiwa wakatonyengwa kana Jonzo iwe. Aiwa handina kunyengwa. Saka wadi kutaura maiti kuti ndini wakutaura iwe kuti anzi ini ndimai panashi. Ndimai panashi. Aiwa Babaji. Alright. Babaji. Aiwa alright.